kuti zita ndinonzi Daniel Kacheri. Zora nhasi tafamba tikaenda kwaSeke kunonzi Brain Chick Farm. Uko kune murume ari kuti mukadzi wake urori. Achiti izvo mukadzi uyu ari kureba muromo uye anopenya maziso zvinoita kuti vasakwanise kuchigara vese muimba imwe chete. Ngatiwanzwei vachitaura. Dambudziko rangu randina ndofunga pane takukwanisa about 7 years ndofunga izvi nekutaura kuti ndaona dambudziko remumba mangu iri. Mumba chekutanga kuti mudzimai wangu ndaigara naye munhu zvakanaka. Saka nokufamba kwenguva ndaiti takarara paipai. Pane zvandiona aigona kumuka uramba akanditarisa kufesi. Indomutarisa asi kuchizochena ndozozvifunga pato payo kuti kumudzimai uyu chakaita pachi kundizomubvunza ndakakundikana. Asi nokufamba kwenguva ndakazoona simba rikuedza kumubvunza mimi zvakabva nekupi simba irona. Ndopa ndakati ko iwe kuti tikarara unoramba wakanditarisa kufesi kuti chirombo chirudzii. Mukadzi akatanga kundibhon'era zvikanzi akanda ichichi achindivhara so kandanyarara. Nofamba kwenguva iye nevamwe vake vaipinda nawo chechi. Ndovakazouya kwandiri vachindibvunza zvichinzi ko mukadzi wako uri kutanzi ari kutarisa pamusaka pei. Ndikati ndozviri kuitika kwaari. Ivo ndobva vataura zvikanzi aiwa anenge achitokuchengetedza. Vakadzi vaviri shamwari dzake mamai wechikuru nomumwe wechidiki. Ndikati ndatokundichengeta ndikati alright bona ndanyarara. Saka zvakada kundinetsa ndichifamba nenguva nditi ko kuno kuchengetwa kwakadai so kuchengetwa kworudzi kuti mumwe munhu anenge akarara mumwe munhu otanga kutarisa kufesi. Zvapera ipapo takati fambei nekurara kwataita kwekwi. Dzimwe nguva ndakarara mumba mweyo waona ari pasaidi pangu apa. Ndakutonzwa ndakarara usiku ndatonzwa kuri ndatanga kunzwa kana mubhedha watanga kutamba mubhedha. Ndovhunduka ndoona mbi wangu auya. Panokoti mutarisa paipai anobva atokema break nguva iyoyo. Pandinopepuka nguva kuti ndamuona. Panenge ndamuona panguva iyoyo anobva atokema break. Anyatsoziva kuti ndaonewa. Anobva akema break paipai. Saka anomubvunza kuti chii chiri kuitika? Zvikanzi hapana. Nguva ndakarara ichichi utanga kundibhon'era ndati alright no problem. Rimwe zuva aiti iye ndamubvunza kudai akati aiwa dambudziko rinowanzoitika iri handizivi chii chiri kuitika kwandiri. Ndikati alright no problem. Ndaramba ndakanyarara. Saka aiti hanzi zvinoitika usiku iye akarara. Saka ndofamba kwenguva ndakazoti ndabva kubasa kwangu Chigayo ndasvika mumba ndarara. Iye akabva auya abva saidi pangu ari masikati ndichiti ndizorore. Ndakazomuona ari pamusoro pangu apa achishama muromo. Ndikati ndapepuka kudai takatarisana. Saka iye anononoka kusenda panguva iyo pane ndamuona panguva iyo. Anototi maseconds ozotiza pandiri orara pasaidi. Ndobvunza mutiza mumba ndikati mbamu achararira. Rimwe zuva futi ndakarara muspare mana ndakarara. Ndakamuona ndakangonzwa kuremera nechigotsi kwangu. Ndatendeuka ndamutarisa ndoona ari akatarisa akabata maplates angada kubhaisa ada kuremerwa. Ada kurongedza maplates. Ndikamubvunza nditi ko chii ndangosumuka mumba ndikati saka dambudziko ratokure. Bho ndaiti pamwe adza ndoti uyu anenge akarara ko apa masikati apa zvakuitika chirudzii futi. Tofamba nebhora paipai nerimwe zuva ndakarara naye pamubhedha futi. Ndakangopepuka. Ndatarisana naye. Ndakatarisa mboni dzedzimai. Ndakatanga kuona kuvaima. Ndakatarisa mboni dzemaziso idzi ndoona mboni dzikuita kuvaima dzaita silver dzidzi. Ndakangorura maoko so. Iye abva ndakati ende zvakaoma. Iye akabva ati pidi kuti abva rara kusaiti kwanga ariwo. Ndopano mabvunzo andakamuita paipai. Ndafamba futi nepaipai tati zvapera kudaro. Nyaya yacho inototiremerei kuedza kuisanangudza nezvandaichiona zvozvo. Ndanzwa muchiti maane 7 years handiti muchigara mese. Aiwa tane 7 years nditanga kuzviona zvaizvo. Asi kuti nditanga kumuudza kuti ndozviri kuitika kwauri izvi ndasingakwanisa kumuudza. Asi ndakazozimara hamene simba rakabva kupi nanhasi uno tichirongonetsana nenyaya idzodzo idzi. Makatanga kugara mese gore ripi? Kuma-19 amirofa kuma-1990 kana 97 ndofunga here. Baba wachiri apa ndogora tanga akashaya baba iro. Saka iye kutaura kwake ari kuti anzi zvese zvauri kuita zviri kukonzerwa nababa wako. Baba wako akasiya mushonga panapa chichiri. Pekutanga pamba pandogara ndipo pakafira baba vangu namai vangu. Nokuti ndiri chizvaro chepanapa inini. Saka adaro kudaro akati akamboenda kuchechi akapinda akabva audza zvikanzi pamba pamuri kugara pane mushonga wakasiwa nababa vemurume wako. Vakauya pamba shuwa hanzvadzi dzangu dzachiti chipeni vakauya maprofita akashanda akabata zvinhu zvanga zviripo pamba ipapo. Ndisingazivi zvazvo zvechokwadi here. Zvazvapera. Second time padzoka futi zvina kuti zvandiri kuita zvese izvi zviri kukonzerwa nemushonga wababa vako ndiri kundikonzera kudaro ndisvike pazvandiri kuita. Saka rimwe futi dambudziko randiri kunetsa ndekuti izvozvi ndine maplate chacho angu inini andopuhwa kana panhamba panogwiwa zvinhu paipai zvakafanana nemaplate anzi matata here. Ndine plate yandakapuhwa kuhanzvadzi yangu nekapu nespoon.
zvinhu ndakashaya zvakafamba sei ende atomandiza kuti zvinhu zviri kupi ndakazozima ndakabata mudziyo yangu nditi ando kapi yangu zvikanzi aiwa isi kapenyu yakatsikwa nemwana ndikati yakatsikwa nemwana zvikanzi yakatsikwa nemwana ndobvunza mwana ari kuramba mwana mukomana chete atoni mwana wake zvino zvikanzi mama ndabva ndambotsika kapo izvozvi pane sawira wacho futi watinoti sawira uyu mudzimai wanowirirana naye wechikuru ndakaviga murume wacho ndakapwa kapu futi ikoko kapu iri kutsakatika futi ndawombofa wakaona kana kapisi kekuti plate kapu iri apa iyi mudzimai wangu ndomubvunza kuti koraiti kapu ndeti pamwana uri kuona ndiratidza kuti murume wangu kapu yatsikwa nemwana kati kapu yandapwanya ndei nokuti kapu yekupedzisira musi uno ndekuti yadonha kapu yakaudza hanzvadzi yangu yazvoshaya musi unoyi ndopatakamubvunza kuti kapu iri kupi haana mbondiradza kapu yacho saka ndochati mazvinhu midziyo iri kuenda kupiwe paitwa nyaradzo maimhanja pa ndofa ndakapwa chiplastiki changu chachinedoro here ndauya nacho kumba zvinhu chivharo chacho chiplastiki cho ndototsvaga mumba pacho handisimbonchiona chiri kumbofamba sei saka zvinhu zvematata chaizvo zvakananga nematata ndoshaya zviri kumbofamba sei pamba pangu ndonyaya iri kuitika pamba pangu ipapo ende mumba macho hamurariki pakamboya vamwe maprofita ake aipinda naye cheche kuguruve vakamboshanda imba izvozvo kuti masikati inenge yakanyarara ukangopinda mumba imomo inotanga gugu izvo ane 4 years mwari warakwa kwake bwina anoda dambudziko usiku chaiko ndari chandikazora chandibukwana ino ndikaenda kuchipatara ndingobatwa bp ndonyaya iri kundinetsa kuti ndoita sei papo ndirarame chirudzi ipapo ndozviri kuitika paupenyu hwangu inini zviri kuitika kwamuri zvotyisa mukoma wangu izvi mudzimai wenyu uyu panenge achiita kana zvekupenya maziso kana kuti pamunomubata zvinowanza kunyanya kuitika panguva dzipi chaidzo dzeusiku idzi unenge uri usiku dzimoka kana matuku kana ma12 ende futi ndikangozviona izvozvo kana nyungu akandidisturba ndakarapa pandinge ndakuzviona ndiri kudzima nangopepo handizorara futi upi kunotochena kunze saka ndopatoti arga ndimbozozora masikati aya but masikati afuti andinga kundishungurudza futi saka ndamboedza kubotaura vanhu vakawanda kuti ndozvikuita vamwe vanotofungidza kuti pane pfungwa dzandinadzo kana ndiri kuda kuramba mukadzi wangu but handanete zvinoizvi ndochati chichi kutora nzvimbo pana munhu wandakambonongedza kuti iwe ndiri kuunza zvakati but pane zviri kuitika pamba pangu ende vision yacho ndikunyatsoiona saka ndombodza kumbomuudza kuti mudzimai wangu chimbomira wakadai so asi kati siyana nanhingo wari kutama nayo asi kana hambosiyana nazvo maprofita aya kwaanoenda uku mungava noruziva kuti ichechi ipi kana kuti sangano ripi nderechipostori kana kuti zvakamira sei nderechipostori bhosi pane vamwe ndakatozopa dambudziko racho kune mukuru wavo cheche ndikamutsanangudza kuti ndozviripo zvikuitika pamba pangu vakauya pamba tikagara pamba vakaprofita zvikanzi madzimai enyu aya pane zvakamira zvakadai madzimai enyu anogona kuonwa ari panze asina kupfeka kana vakanyatsovatsudza chaivo but tikavataurira izvino this time so vanozviramba kuti akana zvisirizvo izvo zvakafanana neshamwari yacho ndofunga shamwari yavo chikuru yavanowira naye vakatombondiudza kumba zvikanzi hanzi mwana wangu paakabva kusouth africa chane chitunhu achisvika apa paruzhinji revanhu vakaloketa mukadzi wangu zvikanzi vakabvunza amai vavo zvikanzi ko mama mukadzi wamama akagara naye apapa ndiani zvikanzi hanzi ayo shamwari yangu zvikanzi shamwari yangu yanomira zvakanaka vari ipapo futi pane mukadzi wechikuru futi akavaona futi vari mukati vakagara zvinoita kuti kana pashayiwa paipai pashaya munhu paipai vanhu vakadzi vanenge vakagara varimba vachimba pane mumwe mukadzi wechikuru futi akabvunza futi ambuya vachinzi hanzi uyo mwana wamama akagara naye apa ndiani zvikanzi hanzi ishamwari yangu zvikanzi mwana anofanira kubatsirwa inokurumidza bcause mwana andaona imba yake futi yapara mamira zvakaita papi zvamira zvakanaka saka ndichati chichi kutora nzvimbo mumba pangu ini saka neimwe nzira zvekunzi pamwe mukadzi wenyu ane chipoka kana chevanhu vanobata-bata kana kuti vatingati vanobuda usiku vachiroya vachiita sei ndo zvamuri kufungidzira kubva mutsananguro ndo tageti maono andiri kuita ndisingazivi zvangu but ndo maono andiri kuita nevision yacho inini alright besides izvozvo kune kumwe here kwamakambozamawo kufamba kutsvaga rubatsiro kuri neutral kusiri munharaunda munomu kana kuti dzimwe hama dzenyu hakuna kwadzakambofambawo here kuti dziona kuti dambudziko riri kusangana nomwe wedu iri tingaripedza sei iye ndakafamba iye ndakamboti daidze maprofita akamboya pamba akanditsanangudza matsanangudza ndakataura kuti vakamuudza kuti iwo zvinhu zvakamira zvakadai ini ndakazondotana nehanzvadzi yangu tikamboenda uku kwatakaenda kunosadhi uku Heathcliff nechekumberi uku ndikatsanangudza zvikanzi baba wava nedambudziko chichi asi mamira akaita mumba mavo munomira zvakanaka mudzimai wenyu ari kupi ndikati mudzimai asara kumba mona ndo matakafamba imomo matakanyatsounzwa pamaenda pane hanzvadzi yenyu iyi makambomuudzawo here kuti mudzimai wangu semwana ndinogarisana naye ngatimbofambai timboenda neimwe nzira tione kuti chii chiri kuitika
akabvuma here kana kuti mangoda ngofamba mega asipo? Ndingati akabvuma zvake, but ini ndikati ndikangoshotorwa netime ndikafamba naye zvangu, but iye pane kakudhonzera ndanga kachiitika ipapo, pane kakudhonzera ndikati kudzondivhara sezvino musuno apo ndofunga nezuro vaitodi tifambe tese, but iwo vakutoti chembere ndoida kuedza kuenda pamberi pavo kuti tifambe tese, inenge tsvage chimukati memhuri yangu imo, ndozvinondinetsa izvozvo izvo. Muchiona chembere ingava yakasiyana nemakore akawanda zvakadei? Vakura kana ndofunga kana ndikatoti akatoona anototi ndamai, otherwise tikatozviona, but iye kuti ndikamuudza kuti chitamba nemasauri akati ana mai nini wangu vari apa, kana ndine vazukuru vani muno vana, but haadi ari kuda inzwa ane 74, but wangu ari kuma 45 ndofungero wangu mudzimai. Nenyaya yamataura mukadzi wanyu muchiri kumuda? Mudzimai wangu tomuda, but zvakutovhiringa ndizvozvo, bo ndakutochira upenyu hwangu, bose zvino vanhu ivava ndofunga vakwana 4, saka ndakatovavharisa pamba pangu kuti chimbosudurukai, but vakuita vari kungokontinya zvino vangosvika chingomira payadhi, vanomira nechokunzwa chidaidzana svika paaitakura, ende izvozvo vanenge vari vese zviri kudara kuno, havasi kutombosiyana, saka ndozvinotira kundichita apa ndogona kufa, ndakatomboudzwa nyaya yekuti haunogona kufa patasvika pacho ipapo izvinezvi. Aikudza kuti munogona kufa indiani? Vanhu vakawanda vandinoedza kutaura navo ndichivatsanangudza dambudziko rangu, kuti dambudziko panotova nevamwe vakutozviona futi kuti zvinhu izvi mamira zvakaita asatambozviona muno mupurazi muno miso, upenyu hwari kudhonza murume uyu, saka ndakutochira upenyu hwangu ini, bhozi mukadzi wangu anenge atopindwa, bhozi akatoona vanototi ndamai, maona wacho iwo amai vanototi uyu mwana wangu, handisi ndikuvapomera mhosva, asi ndo zviri kuitika zvazvizvi pagiraundi. Semunhu ane nguva yati rebei, ndofunga inopfuura makore manomwe achisangana nezvinhu izvi zvichingoita zvichipinduruka zvichiwedzera, ndechipi chichemo chamungapawo kuvatarira pamwe pane munhu angakwezva mwoyo nedambudziko renyini kuti akwanise kubatsirai? Ndinochema mhuri yeZimbabwe kuti kana pane vanokwanisa, kana pane ushereketo huri kuita vazondibatsirawo panyaya idzodzo, ndo zvandinochemera chete, zvandoshuwira panyaya iyoyi. Mukugarisana kwamakaita nemudzimai wenyu, handizi kuti mungaudza vatari kuti mune vana vangani, toda kuziva kuti maura anoita mudzimai wenyu nevana venyu akamirawo sei? Tatine vana, izvo tinokuti tine vana 3 zvinova ndina 1 akashayira, saka ndinoona 1 zvino kumukomana iwo ndovada kukontrol futi, vachiva vanokomana, ini pane ndirairi mwana mukomana vanenge vachimhanya ivo vachida kudza kukontrol, zvakafanira pa ndechigaiko kune kebheni, ndinofunga tuma kebheni, mudzimai wangu akaita nharo akaenda ikoko akadzinga vanhu, zvimwe zviri kuridza kundibata kuti kushomba wachirudzii magara, hapana mudziyo wandoti mudziyo wangu, magumbezi andakatorerwa zvese vakatora vakasamba mavo, ndo zvimwe zvinondinetsa izvozvo kuti chirombo chirudzii, ndo mararamiro andikuita pamba pangu inini. Ndofunga pakauya hanzvadzi yangu inini, ndikati takayamwa zamhuri imwe chete, akamboedza kuti agadzirise nyaya iyoyi, akamuharasa akaenda. Hama dzangu dzese vanodziharasa, kusanganisa nehama dzangu vanototi dzinorohwawo futi, nevamwe ambuya vandofamba navo, ndovakunzi vakandipa mushonga ini ndinorohwa naiwo. Saka inini pakatanga dambudziko ndikati handiti tifambe, pamwe ndogona kurohwa singete sei ndisingazivi, handiti tifambe tione dambudziko rinobva kumini, kuti inini kwandinonamata vasasangana nazvo. Saka vakazodedza vakuru vedu kuchechi vanobva kuguruwe, vakatanga kutaura nyaya ndisingazivi, tovadedza vakuru kuchechi. Nyaya yavakuru kuchechi vakati isusu yatinonamata namai hasati tasangana nedambudziko ripi irori, mimi baba ndimusangana nedambudziko iroro, chatongokusirai apa ndechekuti nyoka homba yezvirume, tangai mambofamba, kana mafamba naamai vava tozotangira ipapo kuti tinzwe dambudziko riri kubva papi. Ndofunga ndakadedzwa nemwe tangosiya yakadaro nyaya iyoyi, ndadedzwa nemwana wesisi wangu kuruwa, zvikanzi mama kuno kune muprofita kuno kuti kana akaunongedza tsvimbo yake ipapo kana uchiroya, ndobva ndati handitiendi. Saka sisi wacho vangu vasati vashaya wavanowirana navo, nekuti ivo havawirana nehama dzavo, pana sisi wavo wawirana navo, ndobva ndaenda novaudza, ndikati chivaudzai budhungi tiite sei tifambe, watomukana iwowo. Vakaramba kuenda nini, vakangondipa $15 ndakaenda ndega. Ndikati ndakaenda ndega inini sezvo inini ndiri kuroya, vanozochitambira sei? Pamwe ndigona kuuya ndichivanyepera kuti zvanzi handiroyi ini ndichiroya. Saka ndadi kuti tiende tese pamwe chete, kuti vanozvonzvera vega, noti iwo tsvaga kwawo kwavanofungidzira kuti vane umbo hwakaita sei hwakakwana. Vakaramba kusvika ndaenda, ndakaita 3 weeks ndiriko, ndakadzoka ndakatsanangura sisi kuti dambudziko handina dambudziko randinaro, asi iri kuda nzadzi yenyu iri pai, iri padhuze. Vakavaudza kuti ndichafamba ndo tichafamba.
saka ndakazoenda kuMarirangwe nekuti ndiri muchirongwa. Ndaenda kukiriniki kuMarirangwe ndopakasvika vhairo rodhi yangu inini yakashuta yakakwira, bp futi yakaita sei yakakwira. Ndose ndaitombopiwa bed rest yekuti ichimborarai timboona kuti bp inoita sei nekuti ndaifamba netsoka kuenda kukiriniki ndaitomuka kusenzeni. Saka takazoenda ikoko zvanzi munokwanisa here kunodza rume kuti vauye kuno kuti tizive richikupa kuti vhairo rodhi yenyu kukwira sei, nekuti pane nedambudziko rinopa kudai nekuti munhu kana uri pamushonga unofanira kusashanda, unofanira kushanda. Tobva taenda 3 weeks tichikanzerwa kuMarirangwe, asi zvakashaya basa vaingoti togadzirisa. Ndofunga dhokita kuMarirangwe akatombowa pafoni nhamba dzavamwe madzibaba, endai munonzwa futi dambudziko iroro. Takangobuda imomo takandanga kumbozva ndichagadzirisa ndichagadzirisa, saka anenge achingoti budai endai. Ini ndikati handiendi nekuti dambudziko asati ndakuita sendakuriziya, nekuti hama dzangu futi dzikuti wedu mwana akabva asingaroyi, saka madi kumbofamba tone dambudziko riri kubva papi. Saka ndaneta nekushungurudzwa. Saka ndo pandakazongoti bheta nyaya ndiene naye kupi kukoti pamwe angatibatsire kune komiti. Ndokuya kwanaye kwandakaita naye kukomiti kutaudzana hatitaudzani, mumwe nemumwe anongoita zvake. Iwo wakazongotuta zvangu voisa musipeya mandara nekuti kubuda kwandakaita mumba imomo vaiudza mwana wangu ngomana namba 2 anzi handisi kurara namai yako usiku. Vazoenda nodza futi sisu wacho kushayawa zvikanzi handisi kurara nemuroro wenyu usiku. Saka patime ndakaudzwa nemwana mukomana kuti mama mukumboita sei baba kuti havasi kurara nemi. Ndopandakaenda kuna sisu wacho ndovandaona zvikanzi kana neniwo futi kuno kwaita sei vataura. Ndopandakati tete ndege ndimbobuda imo ndimborara padhaini kuti svika tagadziriswa chidambudziko ndosidzokera mubi. Ndofunga vamwe vakabva kuti ndaona mukana hatina kuzombobvira tafamba, saka shukurira vanenge vachingoti kuti ibva panapa uri muroyi. Saka inini isvika pakushungurudzika nazvo. Nyaya inotiremei. Alright. Zvipumura zvanenge vachikupai kuti uri muroyi ibroad term, nyatsotsetsenurai zvanenge vachitaura kuti munoreba muromo munoita sei. Vanondita nzini vanopepuka iwe inini ndakareba muromo wangu. Handiti mazisangu achipenya stereki. Handitika wachiti nemaskati ndikuroya nemaskati futi ndinichiita futi izvozvo maskati. Saka ndopandakati inini tadi kungoti tiboedza kuti timbofamba tinzwe chokwadi nekuti ini ndinofamba kana kuchechi kwedu ini ndinosangana nazvo. Saka handitese tiri pamwe chete tifambe tone dambudziko riri papi vanoramba. Nanzwa muchiti muri pachirongwa very sorry zvinowanikwa mukurarama izvi. Mane makore mangani muchigara mese kubva pamakaroorana uye makazotanga kuona rini kuti inini utano hwanga uchaiti kusvika mazosvitsa pauronga? Makore atagara tisine ndati ndikanganwe asi awanda. Okay, mama ndiri kuona makapfeka makavhara musoro. Munopinda chitendero chipi? Kutenda kuapostori. Postori dzakasiyana, kune Johani Masowe, kune nguo tsvuku, kune yenyu yakamira sei? Yedu nguo chena. Mane makore mangana muchiipinda? Ezvino zvindotofanira kana 15-20 yakwana chinamata chechiwo. Saka imi munofungidza kuti chinoita kuti murume wenyu anokupomedzerai zvanenge achikupomedzerai izvi, asi pamunoti ngatimbofamba anoramba, chii chamukafungidzira kuti chinoita kuti aite hunhu hwakadaro? Chandingafungidzira ini ndinofanga ini anenge akagadzirwa nemagirlfriend nekuti magirlfriend anomawanza. Ndo nyaya hombe chaichai. Pamakabatwa nyaya kuti mupinde pachirongwa mamboedzawo kumuonesawo here mune zvimwe zvamakasangana nazvo zvecounseling zvichienda zvakadaro? Takakanzerwa tiri tese nekuti ini ndini ndakatanga kubatiwa ivo vasati, saka takakanzerwa tese. Ndakatanga nini kupinda kunwa ivo vakazoteerawo papaipai. Patangotanga kungonwa tese takadaro. Alright, tichimboisa kunetsana kwamuri kuita nezvipomero padivi muimba yekurara pane pamunombosangana here? Ndanzwa muchiti makada kurara kudining nemushure mezvizvi, asi pane pamunombosanganawo here sababa namai? Hatisangane kurini rechi4 hapana kusangana. Mumwe nemumwe anenge ari make, kana kutaudzana hatitaudzana, kana kuti nditi mafriends chaicho shamwari dzangu havadi wanda kuti ndigari ndiri 1, saka miri ndorarama sei. Okay, zvichiitika izvi vana vakuzvitorawo sei? Samai munotoona kuti zvichiwa mwana wangu abatikana uyu kana kuti zvamira zvakadai, vakuzvitambira sei vana?
vana kutobatikana nazvo zvikuitika izvozvi, nekuti ndogara nemukomana mukuru aripo nemukamwe kadiki kari apo. Saka vanotobatikana nazvo kuti kubaba kuzvitora kupi kwadingoti mufambe chokwadi chibude pachena, nekuti mwana yemukomana ndonamata naye futi ichechimo. Saka anoti madi kufamba kumwe kusamwe kwenyu mimi baba kusiri kwa amai, kuti tizive kuti chokwadi ndichipi, nekuti ari kuti kwandofamba wansa ndambusanga nedambudziko raamai. Okay. Nedambudziko renyu iri kune vazhinji vakatarira, ndeapi mashoko ari kutsi kwemwoyo wenyu amungada kutaura kuti pawanikewo kana anokwezva mwoyo kuti ambokubatsirai padambudziko ramakatarisana naro iri? Inini zvechokwadi ndokumbirawo kubatsirwa, hunge tese naiwo achidawo kuti tibatsirwe, nekuti iwo sezvo vanoramba. Saka chanongokumbira da kuti ngoti tibatsirwe chokwadi chibude pachena. Ndozvandongokurudzira kuti dai naona wanondibatsirawo dambudziko irori, kana chiri chokwadi ari manyepo zvese zvibude chokwadi chozikanwa kuti ndechichi. Nekuti kana kwahama dzangu futi waipisa kwahama dzangu, saka hama dzangu dzakati hatuye papo tichauya musi wokufa. Saka ndorarama sei ndisadzidzane nehama dzangu? Hama dzenyu idzi dziri kure zvakadii, uye musi wekufa uyu kufa kwenyu here kana kuti kwababa? Kufa kwangu inini, nekuti wakaharasa achiti isusu hatitongwe nemwana wakaamai. Kutaura budhu wangu kozita sisi wangu, budhu wangu anogara kwaMutoko, kozita sisi wangu ino akasira ino anogara kuRuwa, kozita munin'ina wangu anogara kuTafara, vamwe vacho tu anogara kumusha kuSanyati. Aiwa amai, zvamuri kusangana nazvo zvinhu zvinosiririsa kunyanya sei kuwana wechidzimai, asi tinotenda nekuzvishingisa kubuda pachivhitivhiti muchitaura kuti wakadai. Tinoomba kuti vateereri nevatariri vari kuzviona vachawanawo kuti muone pundutso nedambudziko renyu. Tinokutendai zvishwa nenguva yamatipai. Tinotenda maita basa nekuda kuti ndibatsirwe neruzhinji rweZimbabwe maita basa.